Right, maswera sei vazukuru. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Kana muri kundinzwa ndokumbira kuti mungokonfirma kuti bo. Kana ndiri kunzwika zvakanaka ndokumbira kuti mungokonfirma kuti ndiri kunzwika. Kana ndiri kunzwika zvakanaka. Alright, thank you very much. Thank you very much Vagava. Vagava muzukuru wangu zviri kudidi. Zviri kufamba zvakanaka here. Zviri kufamba here. Thanks very much nekukonfirma kuti ndiri kunzwika zvakanaka. Kuri sei kwamuri? Kuri sei kwamuri? Tererozi maswera sei? Thanks very much for waiting. Thank you very much nekumirira. Wini Karasamungu. Wini Karasamungu, thanks very much muzukuru nekumirira. Vagava zviri kudidi. Thank you very much. Thanks very much nekumirira. Tatouya so. Tatouya. Thank you so much. Okay. Alright, thanks very much nekuya. We can share our live stream. Togona kuishare kuitira kuti vamwe vadi kukoka vamwe vasati vauya. Pane vamwe vanenge vachiuya zvavo but vanoti nonokei. Togona kungovaudza kuti zvinhu zviya zvatanga ndiri. Togona kungovaudza kuti zvinhu zviya zvatanga. Vamwe vakadiko, vamwe vari paholiday, vamwe vari paChristmas. Vamwe vari pamakisimusi vari busy kubika kugadzirira ramangwana. Vamwe vari kuita zvavari kuita kugadzirira Christmas handiti. Hai isusu edu Christmas yedu toiitira panapa handiti. Isusu vamwe Christmas yedu toiitira panapa. Takaona umwe ukama watinawo neYouTube. Otherwise zviri kudidi kwamuri kwese. Let's share our live stream. Let's share nevamwe kuti vauye. Tingoshare nevamwe handiti. Ngatingoshare iwo nevamwe. Tishare nevamwe. Ngatingoshare nevamwe pa stream yedu kuti vasarasikirwe. Timbotaura pamusoro penherera. Asi toda kumbotaura imwe topic yakadzama. Timbotaura pamusoro pehupenyu hunoraramwa nenherera handiti. So let's just share with others. Let's share on WhatsApp, Facebook. Ngatingoshare nevamwe live stream yedu handiti. Tingokurudzira vamwe kuti vauye tizombotaura nyaya inobata upenyu hwedu. Timbotaura nyaya inobata upenyu hwedu neupenyu hwevamwe handiti. Neupenyu hwevana, vana vakafirwa nevabereki, vangari vanogara nesu mudzimba umu. Timboongororawo machallenges avanosangana nawo handiti. Timboonawo kuti ndezvipi zvinoshungurudza vana ivo vaya. Tapewa message yekuti udini. Alright, so maswera sei kwamuri. Zvagava zviri kudii muzukuru wangu. Zvafandiya Msanga zviri kudidi. Kuri sei kwauri?
kuku zviri kudidi kukugava kuri sei kuKwaZulu Natal? Uri kupi koKwaZulu? KwaZulu is my second home. That is my second home, KwaZulu Natal. Ndokuziva zvisingaite. Ndakambokugara kwemakore. Yeah. So nhasi vazukuru toda kuti tinge tiri tinongotaura zvishoma pamusoro penherera. Vana vanosara vanenge vafirwa nevabereki. Handiti? So ndo zvatoda kuti tinge tiri timbobata pamusoro pezvavo. Handiti? Right. Primrose Muneri, zvekudidi. Thanks very much. Thank you very much for coming, Primrose Muneri. Spiwe Gonongono. Gonongono, thanks very much also for coming. Zukuru wangu, zviri kudii kwamuri. Fidelis Chikerema. Zviri kudii muzukuru, waswera sei? Kuri sei kwauri? Shona. Tenti, zviri kudidi. Thanks very much. Nekutotanga kutocontribute. And the problem is guidance. And it is chapabata pese papo. Kuti vanoita problem pape. And it okay, uri kuHawick. Okay, kuri sei kuHawick muzukuru wangu. Thank you very much. Thank you very much. Roda, zviri Roda Makumbe. Right. So vazukuru toda kuti timbotaura pamusoro pevana vanoita zvekusiwa nevabereki. Nherera dziri pairi vazukuru. Pane dzimwe nherera vanoita hadziri pakawanda. Pane nherera sevatinoziva vanonzi vana vakafirwa nevabereki. Handiti? Vana vanofirwa nevabereki vosara vari vega. Inherera idzodzo. Handiti? Kozotiwo vana vekuti vamwe vanokura vanoita zvekuraswa, vanodhampiwa, vana vanodhampiwa vai vongosiiwa mustreet, mubereki amubereka ongomusiya mustreet otiza, achitiza responsibility. Inherera futi idzodzo. Handiti? So panherera dzatinadzo vazukuru, dzimwe nherera vamwe vana vanoti vakafirwa nevabereki, hama veukama vanozosvika pavanozogara pasi voti isusu chiregai ndichengete uyu, umwe oti regai ndichengete uyu, kana kuti vamwe vanototi regai ndichengete vese, kana vari vairi vatatu ndichavachengeta vese. Handiti? Chinova chinhu chakanaka. But tinozoita dambudziko rekuti vana ivava mukukura kwavanoita, mabatirwo mamwe avanoita anogona kuzenge ari asinganatsogutsa. Handiti? Anogona kuzenge ari asinganyanyogutsa. Mabatirwo anogona kunge ari anoitwa vana ava. Kozoti panherera ipapo vamwe vanogona kutopedzisira vashayiwa vanhu vanovachengeta veukama, vanhu vepedyo. Handiti? Kana kuti vamwe vanotovana veukama vanoti ndichachengeta mwana, but panozopera gore kana kuti chinguva chipfupi mozonzwa kuti mwana uya akugara murodhi. Chinova chinhu chinorwadza vazukuru. Chinova chinhu chinorwadza kuti dai Mwari akatibatsira, akatichengetedza, akatipa upenyu. Nekuti ndoda kuti ndikudze chokwadi muzukuru wangu, munin'ina wako kana kuti sisi vako hauzivi kuti vanosara vachichengeta sei mwana wako kana uchinge wafa. Chinhu chinorwadza ichocho. Mukaona munhu achifa achichema arere panhovo zviya achichema kuti vana vangu, pfungwa dzese idzodzo dzinenge dzichitendera mupfungwa. Why? Because tine vana vatakatomboti tiri kumaraini kwedu tikaona mabatirwo avanoitwa kana vasina vabereki. Chinova chinhu chinorwadza ichocho vazukuru. Chinova chinhu chatinoda kuti tinge tiri tinotaura pamusoro pezvacho. Handiti? Vamwe munozonzwa kuti vana vakusara kana vari vasikana, pamwe haasi kupiwa rudo rwakakwana kumba. Munoona zvinoitika manje. Anobva asanganawo nevamwe gudhi kurodhi uko, vamutanga kumuudza mashoko erudo, mashoko anotapira. Mwana uya anogona kupedzisira atozotanga kuita zvevakomana. Mozonzwa mangwana nguva pfupi akurara nevakomana, nguva pfupi achiri mudiki. Vamwe vanopedzisira vatozopedzisira vapinda muchifambi chaicho. Unozwa kuti
zvakafanana nevasikana vamunoona vanotengesa miri yavo munzira veve. Let's not be quick to judge them. Tisakurumidze tavajaji vazukuru because zvakavapinza mumigwagwa. Zvimwe zvachona ndini newe takatadza kuchengeta vana vemadzikoma edu akashayika. Zvimwe zvachona ndini newe takatadza kubata vana zvakanaka vakapedzera vatiza. So vamwe tinozoti sei ona musikana akanaka ari kuita zveufambi murodhi. Why? Usajaje munhu wozikwabva munhu zvamutuma kana kuti result yazopedzera muita kuti ange ari munzira. Zvinopinza vanhu munzira zvakasiyana siyana. Vamwe vanotopinda munzira nemusikanzwa chaichai, vamwe nemwesvina, vamwe vanopinda nemhaka yekuti inherera dzakatadza kuchengetwa zvakanaka, dzakaabuziwa. Unoziva kuti pane vamwe vanhu vanoabusa vana to an extent yekuti mwana anozvipira kuti inini mai vangu zvavakafa hapana nehanya neni, rega ndiende. Anopedzisa akuona upenyu sechinhu chisina basa nekuda kwemabatiro atinenge tichivaita. Handiti? So this is what I'm going to do. Ndo topic yatoda tinge tinotaura nezvayo, nyaya yehupenyu hwenherera. So ndiri kuisa link vazukuru. I'm inviting you kuti ngatiuye mustudio, ngatigare pasi titaure nepamusoro pevana ava. Handiti? Ngataurei pamusoro pevana ava vazukuru. Izvezvi kutotaura kunoku, kutotaura kwandiri kutoita ka iwewe nevana vako matogadzira zvinhu zvekrismasi, zvinhu zvenyu zvese zviri bho. Handiti? But une mukoma wako akashayika iwewe, kwete kuti akashayika kare, akatoshayika 2020 iyo inoyi, asitori watokanganwa nezvake already. This 2020 vana vanotongotweswa hembe kana dziri bhutsu tutu, mapee bhutsu. But mwana womukoma wako, mwana wehanzvadzi yako kutaura kunoku, haana kana amurangarira, hapana kana amufunga neunderwear chaiyo chaiyo yekuti apfekewo paChristmas. So ndonyaya dzatoda kuti kana uri kuzviita muzukuru uchiti ndakuto unsubscribe pachannel inoika, I strongly condemn vanhu vanokanganwa nherera. So you can go ahead hako toda kuti if this channel is not going to be a life changing channel, then YouTube yachona ngatirege vazukuru. Handiti? Saint TV haisi kutibatsira because hatingangoite vanhu vekungotaura makuhwa, torega kubata upenyu hwevanhu vakakosha. Upenyu hwemwana wako iwewe hwakakosha. Upenyu hwemwana chero wemuvakidzani wako wani nani, upenyu hwemwana wese anongonzi mwana hwakakosha. Unofanira kumbotora time yekumbozvifunga iwewe kuti kamwana kangu kanoenda kuchikoro nezvakakwana everyday. Ko mwana wehanzvadzi yangu akashayika watakanodhamba kumusha nechembere, izvezvi zviri kuitika. Kwozoti vamwe vana enherera, uyo uri kuSouth Africa kutaura kunoku uritori muBotswana, uri kufara izvezvi kutaura kunoku paChristmas panapa wakatodhakwa zvisingaiti. But mwana wako paChristmas panapa hapana kana chawakamurangarira nacho. Wako iwewe yotori nherera, izvezvi kutotaura kunoku ari kutorarama senherera iwewe uripo. Hatizvifunge vazukuru. Handiti? Toda kuti tifambe nyaya yachona iyoyo. Handiti? So thanks very much for coming to this live streaming. Toda kuti tinge tiri tinobatsirana nehama neshamwari, tinge tiri tinotaura pamusoro pehupenyu hwenherera vazukuru. Here mwana udanonzi nherera, iwewe uripo, hanzvadzi yachona, hanzvadzi wakasirwa vana ava. Handiti? So ndaisa link pazasi. Everyone is welcome. Come to the studio. Let's talk about this. Today we'll be talking about the life of an orphan. Okay. So guys, it's a pity to and a shame to us as adults, to us as human beings, just to know that there are some kids who are out there. There are some kids, now it's raining, there are some kids who are out there and nobody ever thinks about those kids. And so tonight, we just want to talk about a life of an orphan.
and how best can we help those kids? Okay, yes, because some of these kids ndo vanozokura vane upenyu hwekuti vanozopedzisira kubira vanhu munzira, because akatiza kumba haana kubatwa zvakanaka ubva epesa amroad apererwa zvino angorarama life yake chero ndo vanhu vakugarira vanhu muroad. But tisu takazvikonzeresa, inini newe, we are the ones who neglected these kids. We are the ones who were supposed to look after these kids. Anditi tisu takasirwa vana ava nehanzvadzi dzedu dzakashaika, tisu takasirwa vana ava nehama dzedu dzakashaika vakaenda. Anditi umwe mwana chaiye antori mwana wamairoja naye panext pakafa mai vake, unotonatsotomuziva mwana iye atova muroad izvi, but unoti hama dzake dzichaona. Hama dzake dzipi iwewe uripo? Anditi ini newe tiripo. Anditi so ndaisa link. Come, let's talk about this issue vazukuru, kuti tinobatsirana sei nevana ava. Anditi so ndichaita ndichiverenga macomments angu. Hanzi nemuzukuru wangu ari panapa, thanks very much muzukuru wangu, ndakuona wasubscribe nhasi to our other channel, I'm sure, same trending. Thank you very much. Ane number dziri panapa. God bless you so much. And I so love your presentations filled with love and respect. May God bless you. From chairman of Polokwane. Thanks very much, Mzukuru. Thank you so much for your unwavering support. I'm glad kuti uri panapa, Mzukuru. Thank you so much. Okay, ndiri kungoverenga macomments anditi. Hanzi nashona dente, hanzi dzimwenherera sekuru vana vaya vakafirwa namai baba vorora stepmother. Thanks very much. Ende vana ivavo vanorwadza nekuti vanobatwa rafu iwewe baba uripo uri mupenyu. Vamwe vachona vanenge vakafirwa dzimwenherera. Rega ndikuudze dzimwenherera ndedzekuti iwewe baba namai matadza kundwanana museparate. Anditi vana vanorarama upenyu hwekushungurudzwa, vaenda namai, mai vanororwa neumwe murume. Anditi iwewo obvo vanoroora umwewo mukadzi. Murume anonorora mai kashoma, kazhinji ukaona munhu anotokuda iwewe nevana vako zvizere, iti Mwari kudzwai. Kazhinji vana ivavo vanopedzisira vakubatwa nekuseri kweruoko, vanopedzisira vakushungurudzwa kwastepfathers, vanoshungurudzwa nemadzitete kwawakaroorwa, vanoshungurudzwa. Why? Because vanenge vachinzi havasi vana vangu, havasi vana vedu. Manzwa zukuru? So kazhinji ukaona pamunofunga kuita decision yekurambana, vazukuru tangai mafunga zvese zvandiri kutaura izvi. Mama decisions atiri kuita ekurambana, isusu pachedu hati affect. Kutaura kwatine tichiita isusu pachedu haasi akati affect, anoaffecta vana vedu. Handiti nyaya yacho inoshungurudza kana vazukuru. Hanzi vakadzi ngatiite mwoyo wekubereka, tibate vana zvakanaka. That's very true. Madzimai, vana nyange asiri wako, kana ukati wada munhu ane vana vake, ukati nhasi wada kuroorwa naangu, ndozvipa example yangu. Handiti ndine tuvana twangu tusikana. Handiti ukanzwa kuti wada kuroorwa naangu, tanga wada vana zvizere. Handiti ina hadi unyepera zukuru, indikarora munhu akangoita one mistake chete pavana, one mistake is enough yekuti ndototi zvapera. Because ukatanga kutotolereta kuti zvinowanikwa, munhu aita utsinyi, anobva atoona kutoti saka mangwana futi ndinoita hapana zvandoitwa. So kana une vana muzukuru, tirega kufunga nepakati pemakumbo. Fungawo nemupfungwa dzako dzekuziva kuti une vana vaukabereka. Do you know kuti there are some people who sacrifice upenyu hwevana on the out of love? Kuti manje ndoita sei, baba ivava murume uyu akandiramba manje unongoenda, unongomusiya, wakatombosiyana nababa vevana vauinawo sei? Unobatirwa vana rafu neumwe mukadzi nekuti uri kutya kuti anozokunyima chiwete. Musadaro vazukuru. Handiti ngatisadaro. So vana vakakosha muupenyu hwedu. Handiti right.
So what do you think vazukuru? Ndaisa link rataisa iri randaisa panapa uya mustudio tizoibata, todaibata nyaya iyi tinyanye kuivhiya. Munoziva kuti nyaya iyoyi kana ndakagara pasi ndikaifunga, ndingati patime pandandiri kucollege ka ndo pandakazonatsoona kuti ndinogonawo neniwo ndine basa. Ndosaka takazova neprogramu yatinayo, takazova neorganization yatanayo inonzi TV Foundation, handiti kuti tinge tiri tinozorangarira vana ivavo. Vana vari kurambwa neni newe vanodawo someone anovarangarira, handiti vanoda umwe munhu anovarangarira zvikuru, vanotoda someone anovafunga. And rega ndikuudzeka, shoko raMwari chaiyo bhaibheri rinototaura nyaya yekuropafadzwa kwemunhu anorangarira chirikadzi nenherera. Ende ukada kuona kuti unofa uchitambura muzukuru ka unosira vana jambu kaka, muzukuru bata chirikadzi nenherera nekuseri kweho, upenyu hwako haukufambire zvakanaka muzukuru. Manzwa zukuru, ngatiitewo mwoyo wemunhu, kuvawo nemwoyo, kwete mwoyo webwe. Manzwa kuti some people ane mwoyo yebwe chaiyo, mwoyo yemabwe, kuti haafile kurwadziwa, haanzwe kana kubatikana kana akaona mwana achitambura, haanzwe kana kubatikana. Ngatiite tichirangarirawo vana vehama dzedu dzakatisiya. Kana wakaroorwa, kana kuti uchidanana ukaona kuti munhu wauri kudanana naye haukwanisi kuzochengeta vana vake mangwana, angari mudzimai kana kuti murume, bheta ugare wasiyana naye muzukuru. Siyana naye, Mwari anokublesa zvisingaiti, handiti pane kuti tinge tiri tinozoshungurudza vana. Zvinova zvinhu zvinorwadza zukuru, zvinova zvinhu zvinoshungurudza mukurarama kwedu. Chokwadi vana vamwe inherera, vana vamwe inherera, vabereki tiripo tiri vapenyu kudai. Uripo so mwana anorarama upenyu hwenherera ende ogozvidemba kuti nhai Mwari, inini chandakazvarwa chii? Iwewe uripo. Izvezvi utotaura kunoku, mumwe munhu kutotaura kunoku atotengera mwana wegirlfriend, atomutengera zvinhu zvese zvakakwana zveChristmas, kutotaura kunoku. Umwe ari tori panapa so atopa girlfriend zvinhu zvakakwana, mari yechikafu. Mwana wegirlfriend anotodya ice cream, wake ari kugwesha kutaura kunoku, wako ari kugwesha ariko kugoko kutaura kunoku, ariko kwamurambinda mwana wako kutotaura kunoku. Haatozive kana kutoti ice cream anotosekwa nevamwe pakadarika ice cream, anoramba akati asangoreva kuti anototi teni. Asi iwewe kwauri izvezvi uri kurarama, izvezvi uri kutogocha nyama izvezvi. Upenyu wazukuru, upenyu. Ende kuzviita shasha pavanhu kwatinozviita, ichi chokwadi chisina kunzvengana zvikuru. Kuzviita shasha kwaunenge uchizviita pavamwe vanhu, so unochizvinzwa shuga. But kukuti vana vako chimbotiradza mafotos evana vavo, hapana mwana asingafa akaposta vakaisa panonzi pamastatus kana kuposta mafotos evana vavo, because vanotonyara kuti zvaari zvinotonyadzisa. Not only vana ka, mudzimai wawakaroora chaiche, mudzimai wawakaroora ka, umwe ari kutorarama sechirikadzi uri mupenyu. Vamwe baba vakutoita setsvimborume, iwe uripo. Handiti chinova chinhu chisingatenderwa zukuru. Ichocho ndo chinhu chatazopfuurana pazuva ranhasi, kuti ngatirangarireiwo vana. Vamwe vana vanopesa kuzoita zvemadrugs, vanopesa kuita zvemadrugs. Moziva pane imwe foto yakandorwadza kamwe kavhidhio kari kusekuleta pamastreets esocial media, kana makakaona. Vapana ndofunga 8, 9 or 10 years vari kufudza mombe, varipo 2 vanoswera musango apanhaiwa kuSouth Africa, vakajamba bhodha vakapinda muSouth Africa. Izvezvi umwe mwana wake, how do you feel kavhidhio kemwana wako kutanga kusekuleta, mwana wako achinzi ari kufudziswa mombe kuSouth Africa uko achipiwa 500 rand? Just imagine, how much is 500 rand? Mwana kuti ari kuda kungotsvaga mari yekuti handingowana chekudya.
isusu chatinogona chete kutunda vana ivava ande hatizezi haufunge kana kusvika panguva yekumitisa. Makondomu aripo, unoregera kupfeka makondomu orega ako kuzadza vana. Haisusu futi ka unoziva kuti regai zvimwe zvinoitika kunyika kwedu ka, regai tisu zvimwe zvachona ka ndidzo dzinyaya dzatinenge tichifanishirwa naMwari. Tisada kutsaga zvimwe zvikuru ka, inini yangu seindi sekuru Zimbabwe, ndidzo dzimwe nyaya dzatinofanira kutanga tagadzirisa idzodzi. Because tongozoti nyika yedu yakanokorwa tsoka, izvo ndini newe taita kuti nyika yedu zvinhu zvinge zviri zvinomira kuipa. Because we don't think, tisati takurura bhurugwa ka, haufunge kuti mangwana kune chinhu chinonzi responsibility. Because kunakirwa ndekwe 2 minutes, but after that, after mapedza kunakirwa ka, dumbu ravo iritori mimba indotanga kutonetsa kutoti iri kuda izikiri. Ndotanga kutotaura kuti nhasi handisi kuda izvi, ndiri kuda kumbochika kanyama kepo imam chabatiki, mwana wevanhu akutosara achitambura ari ega. Kuzoti panozozvarwa mwana wachona ndo paanozodii. So vana baba katisafambe ngatitange tafunga. Nesuwo vana mai, madzimai, vasikana, usati wavhura makumbo ako iwewe chimbofunga kuti alright, korika ngohwa zvikanzi zvatoitika ndatozara, chii chinoitika? Unoona varurava ndopekuti anozoshava zvekuita maincidents akawanda ekuti vana vari kunzi akazodhampiwa murodhi, mwana akazosiyiwa mudreneji, kazvarwa karusvava kakandwa mugomba. Why? Because pamaifunga, pamaipushwa nemafeelings hamuna kunge mafunga kuti kumangwana zvikaitika zvinoitika. Umwe munhu anoti hatopfeka makondomu, iwe korikaputsika kondomu rachona handi harisi rinopwanyika kondomu, mimba yotobata. So usati wafunga kurara nemunhu, tanga watofunga kuti ko pakaitika chinoitika. Ndo vana vatozosiya vakutambura ivavo. Handiti? Ende mwana akatofirwa ritori nani, vanorwadza ndevekutoti tinotoziva kutoti baba wachona ariko, mai wachona mupenyu. Handiti? So ngatiitei kwazvo vazukuru, handiti? Ngatiitei kwazvo. Apa zara nhasi totombotsura, nhano wagava chokwadi taurisai sekuru. Thank you very much muzukuru. Hanzi naWini Karasamungu, hanzi zvakuda Mwari, vazhinji hatina moyo wekurera vana, havana kuda kufirwa. Vaitodawo rudo rwemubereki. Saka semadza ngativei nemoyo wamai. That's very true muzukuru wangu. That is very true. Tikangova nemoyo yakanaka, kungova nemoyo uri right, wekungoziva kuti mwana haana kuchuza situation yainayo. Mwana hakuna anochuza situation yainayo. Manzwa wazukuru, hakuna mwana anochuza kunge ari asina mubereki. Hakuna mwana anochuza kunge ari anaye futi mubereki. Masituations apusha kuti mwana apedzisire ave an orphan akawanda wazukuru. Handiti? Izvezvi tine COVID-19 iri kutora hama dzedu. Handiti? Zvinongokubatawo muzukuru. Kana chiri chimwe chirwere chachiya, taigona kuti zvoni hai ichi pamwe ndini ndaita musikanzwa. Handiti? Wakafa nemusikanzwa baba avo. But ichi chatinacho manje hachina kana kunzi musikanzwa. Chinogona kungoerekana changokutora. Tine hama dzedu dzakawanda dziri kuenda nekuda kwechirwere ichi. Vana vatosara dzatovanherera. Hapana anochuza wazukuru. Hapana anochuza. Tsaona chaidzo. Handiti? Izvezvi kutaura kunoku, nhasi ndachiona panews pabed bridge pari kunzi pane 4 truck drivers vashaika vari paqueue yekuda kuti vakrose border. Vamwe vana vatovanherera ivavo. Baba anga achitoshanda nesimba. But kutotanga nhasi vana ivavo upenyu hwatochinja. Muri kuona pandoreva? So zvinhu zvinobata wazukuru. Ndoda kuti mungoziva kuti patiri kudya paChristmas panapa, patiri kufara,
tifare but tichirangarira kuziva kuti zvonika tine vamwe vana vatinavo vatinofanira kunge tiri tinorangarira. Handiti vazukuru vangu, hanzi nemuzukuru wangu nenhamba idzo, hanzi topic iyi inoita kuti vamwe vapinde mumugumbezi nebhusi, kutaura kudai nherera zhinji dziri kutoinzwira Christmas panext door. Chokwadi vazukuru, Christmas kutaura kuno kunherera dzimwe dziri mukona, so vanotongonzwa kuti kune chinonzi Christmas. Ende vamwe vachona kurwadza kwachona, kurwadza kwazvona, vamwe vachona vana vomukoma wako ivo. Hembe inomboita mari iko kuSouth Africa kwatiri, yekutadza kungoti nhonga kana mubhero chaimo chaimo, mubhero zvongonhongerawo vana. Zvakaoma zukuru, zvakaoma. Dai Mwari akatibatsira paChristmas ino, dai Mwari akatibatsira vazukuru, uve nemwoyo unofungawo kuti hei, zvandiri kuita masipendero andiri kuita mari. Izvo zvekutotaura kunoku, firiji yakazara nedoro kuti nyama yakazara yoda kugochwa mangwana. Yemazi amenote mari, mari uda kudya iwewe. But kutaura kunoku, kana uri munhu anefunga nesense chaichedzo, after this live stream mangwana homuke uchidya zvekupfachura muti. Why? Because kutaura kunoku vana vasisi vako izvozvika namai vako vekutokubereka varipo kumusha havatorina pekutotangira izvozvo. Imi makanyura muchingoti zvakaoma tiri kuno Joni, but kafiriji kari kune ma6 pack izvi. Dai Mwari akatibatsira zvimwe zvachona dai Mwari akatibatsira. Dai Mwari akatibatsira vazukuru vangu. Hanzi sekuru tu makondomu aripo. Mukaona dzoni zvevana izvi hamudi kuzoita mamistakes kushandisa ini kugara mapfeka vazukuru. Kana usiri kuda zvekuzo pakuda kwatinoita iyo nyorovhita, kuida kwaunoita, but kana yazobuditsa zvainofanira kubuditsa chaizvo hauchabatike futi. Handiti? So what do you think vazukuru? What do you think? Kune vanoda kufona, regai timbozama WhatsApp call namba ndichadziisa panapa. Kune vanoda kupinda mustudio, you are welcome. Uyai titaure panyaya yachona, nyaya dzatinadzo pazuva ranhasi, upenyu hwenherera vazukuru. Handiti? Upenyu hwenherera. So ndo watoda timbotaura nezvawo, upenyu hwenherera. Upenyu hwenherera. Mine, I don't know inside. Upenyu hwenherera ndo topic yatiri kufamba nayo pazuva ranhasi vazukuru. So come, let's talk about this issue. Tozvigadzirisa sei vazukuru? Upenyu hwenherera. Okay. So ndaisa phone number pazukuru. Vanoda kuti vange vari vanopinda, vanoda kufona. Nhasi regai ndimbozama kuti tiite tifona ndiri. Right, muzukuru wangu marange zviri kudidi? Hello? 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 Ndrunzwike here kunzoko, ndiri kumbura kuti mazeze mushe zvodidi, ndandafunga kuti pamwe handisunzwika. murunzikwa network yangu ndo inenge iri kutambudzika. Koyambo jamba
Kuri sei kubasa kana kuti maapa holiday? Tina holiday basa sekuru, takatogara zvedu kare. Tirimo murodho. Usanditaurire. Usanditaurire. But usandiudza kuti uri kubhodha chete. Handi musevesa ndoenda kakuti ndiri kubuda mangwana makuseni kuenda kuJoburg. Ongo. Saka nanhasi zvangu ndakangomirira zvangu ndiripo parodhi. No, saka zvinoda kutendwa muzukuru. Nyaya tinayo muzukuru. Wainzwa nyaya yenherera muzukuru. Upenyu hwenherera. Hello? Hello? Network yako inenge iri kunditiza. Ndimarange. Network yako iri kuda kutiita sei? Takukunzwa. Network dzemusango sekuru dzinenge dzichimbonetsa. Yes. So, nyaya yamuri kutaura topic inorwadza sekuru ende inobata zveshuwa. So, tine chimwe chinhu chinozonyanya kurwadza chekuti kuna nababa vapenyu asi vana vavo vachirarama upenyu hwenherera. Yes. Asi kuno tikavaona vari kune vamwe vanenge vachifara kudarikidza mufaro wakapetwa kana ka5 chaiko, asi mhuri dzavo dzine makore kana 7 asingazivi kana kutengerwa kana shoti kana uniform kana chii zvacho nababa vake, asi baba vachirarama vachidya mari vachiita sei. So vanhu ameno kuti zvinodii. Ipapo tine challenge. Munhu iye sekuru angazokwanisa here kuchengeta chero mwana wamukoma wake achitadza wake mupenyu asina chaakatadza. Ipapo ndo patine dambudziko. So vanhu ngatingodzidzai kuti kana wakakura uchitambura mwana wako ngaasakura achitambura. Kana iwe wakakurira unherera, kana uchiri mupenyu ita kuti mwana wako ararame upenyu huri nani. Ende shuwirawo mwana weumwe chero akashaika kana iri nherera, ishuwirewo kuti isararame upenyu hwawakararama iwewe. That's true. Network yemuzukuru wangu ari murodhi, so network yake iri kuita ichibhamba. Network yake iri kuita ichinzvenga. Hello? Right. Yakunzikwa. Alright. Tawadzoka. Nokuti nhasi ndikashingirira kubvisa chishoma chandinacho nemwoyo wangu wese ndikapa mwana 1 handiti Mwari anondibetsera, achandipa zvokuti ndichakwanisa kubetsera vana 4 kana 5 mangwana. Nekuti zvinhu zvatinopiwa isusu, shiri dzedenga chaidzo hadzirimi, hadzikohwi, hadzicheke, asi dzinotorarama nezvatinobata isu vanhu. Saka iva nemwoyo wekuti uraramisewo mwana asingarimi, asingakwanise kucheka, asina anomuriritira kana anomushandira. Pane imwe nyaya futi kamuzukuru. Yandakaona especially kuhama dzinoenda kumakereke uko. Ameno kuti ndo mainzirwo azvo here. Pane vanhu vandakaona vanoenda nyaya dzatinonzwa kumakereke uko kuti vamwe kana ari kuchechi hazvina kuipa zvandiri kuda kutaura izvi. Kana vari kudzikereke vanopa zvakanyanya kuchechi vachimhanya nemaprojekti echechi, chinova chinhu chakanaka handiti. But vanhu ivavo kazhinji ukadzokera kumisha yavo yavanobva uchaona kuti zvoni kunotori nenherera dzavasiri kurangarira. Ameno kuti Mwari anokomborera here pakadaro apo muzukuru. Sekuru pamusoro imbijana handizivi bhaibheri, but ndichambotaura hangu kamwe kanyaya kandakanzwa kadiki. Alright. Jesu akati ndichauya kumba kwako mangwana nenguva dzakati, handiti? Alright.
munhu akagadzirira kuzveshuwa kuti Jesu achasvika pano mangwana, akatsvaira ruvanza, akagadzira chikafu, akagadzira mumba, pakauya munhu akanga achitoita sebenzi, akauya akamudzinga munhu iyeye akati ibva pano, pauri kutsika pachada kuzotsikwa naJesu. Asi Jesu haana kuzouya musiwo, akazobvunza mangwana akati, sei Ishe musina kuuya, zvikanzi ndakauya ukandidzinga. So vanhu tinoda kuitira Mwari zvakanaka, but tisingazivi kuti Mwari anoda nherera nevanhu vanotambura, ndo ava vanoda kuitirwa rudo nenyasha, nekuti haana hakusi kuda kwake. So amen. Sekuru maita basa. And usati waenda kamuzukuru, usati waenda utiri papo ka, inini ameno hangu zviri proper here kuti chechi ishayiwe kana nherera imwe chete, chechi nekuwanda kukura kwadzine dzakaita. Ndingotaura, handisi kunongedza chechi mumazita, handiti ndingotaura wose vanhu vechechi, because ndo vanhu vatinotarisira dzidziso dzekuchengeta nherera, ndivo vanotidzidzisa. But is it proper kuti chechi ishayiwewo kana nherera mbiri dzavanofidha, dzavanopa accommodation, dzavanoendesa kuchikoro, chechi nekukura kwayakaita? Zvine kublessing raMwari. Chinoitika sekuru, machechi ariko handiti, asi vamwe vari kuenda kumachechi, vari kutungamirira machechi vachitsvaga pfuma dzinogutsa ivo, asi dzisingagutsi Kristu ba. So atizivi, handina hangu zvekutaura zvakawanda zvandingakwanisa kutaura, but ipo papo panonetsa. Panoshupa, hapanonetsa ipapa muzukuru, handidi kunyepera, hapanoshungurudza. Saka alright sekuru maita basa. Thank you very much muzukuru, thank you very much. Chengetedzwa naMwari paroad apo muzukuru, yei. Aiwa, Mwari ndiye unondotiraramisa sekuru, panogumira pfungwa dzedu dzavo Mwari ndo padzinotangira. Vachienda mberi. Thank you very much. God bless you nesupport. Nemiwo muwane Christmas yakanaka. Thank you very much newewo. Right, vazukuru tinoda kutenda muzukuru wangu always anosupport, pana live yasingauya achisupport achipinda mustudio achipawo pfungwa dzake. Ndi Icon Marango yandidi muzukuru mukuru. Thank you very much muzukuru nesupport. Thank you very much nekuwana time yekuti unouya uchipinda mustudio kunyangwe ari busy, pamwe anotopaka motikari paside kuti titaure. Thank you very much nezisupport. So vazukuru ka, ndaisa link also na phone number kune vanoda kufona WhatsApp call, unogona kuzama anditi tione kuti tinokonekta here totaurirana vazukuru nyaya iri panapa. Anoda kufona kungofona chaiko chaiko futi, namba imwe chete unogona kungofona futi, totaura nyaya tinayo panapa zuva ranhasi, nyaya yenherera vazukuru dzatikatekeshera, dzatiri kukundikana kuchengeta nditi. What do you think vazukuru nenyaya tinayo? Especially nherera ini dzinondirwadza ka vakanyanyisa ndedzekuti uritori mupenyu, uritoripo izvezvi, kutotaura kumwe kuripo wakazara, but vana wakatendera kuti dzive nherera. So tisati taita vana, tisati tafunga kurambana vazukuru ka, ngatifunge zvese izvozvo. Munoziva kuti anamai vedu ka, vanamai vedu isusu chembere dzekare dzaigara ukavanzwa vane language imwe yavaitaura vachiti ndinogarira vana vani, ndinogarira vana vangu. Chairehwa nechembere dzekare paipaika, vanamai vedu vekare. Ukanzwa achiti ndinogarira vana vangu ka, vaireva kuti zonipa vana vangu vandazvara 4-5 nababa. Rudo rwakapera kare pakati pangu nababa. Ndinorohwa, ndinoshungurudzwa, ndinoita chipi. But ndave kugarira vana vangu. Chavaizama kureva ndechekuti zoni, zviri nani ndisacrifice life yangu inini, zviri nani ndisacrifice love life yangu inini
for the sake of these 5 kids. Pakuti ndisimuke panapa ndiende nevana ava kana ndisimuke ndichisiya vana ava, ndasiyira vana nhamo, ndatsvagira vana nhamo. Muri kunzwa zukuru? That is ndosaka muchinzwa kuti rudo rwamai rwakaoma, ndo inonzi unconditional love. Kuti relationship yako haisi kufamba nemurume wako, but wakafunga kuti manje ndikasimuka panapa, ndikasimuka ndikaenda, vana ava vanozokura dzatova nherera ndiripo. Because number one, wandichanosangana naye handiziva kuti achada here kuchengeta vana. Muriona pandoreva? So vana mai vekare ka isusu vedu vechimanje manje tisita kuti handingambogarire izvozvo iti, handingambogarire vana kuti zvaita sei. Okay, wosimuka woenda rowa pasi, but kutotanga musiwo vana dzinenge dzatova nherera, because zvichanokupresa kuseruko. Wobva wati inini ndakuda kuti dienda, regai ndimboendawo kuBotswana, regai ndimboendawo kuNamibia, kujoni ikoko woenda, zvinhu zvonotadza futi kufamba, zvonobhainda uriko, vana wakanda kumusha wanambuya, zvatodhaka. Handisi kuti garai muma-abusive relationship, handiti. Pandiri kutaura kuti kudiwa zukuru, pane tumwe tunyaya tudiki twaunonzwa kuti vanhu varambandirana, tunyaya tusina nebasa rese. Tumwe tunyaya twekutoti tunogona kugadzirika ukagara nemurume, ukagara nemukadzi, vana vakava nevabereki pamwe chete. Manzwa zukuru? Tisakonzerese kuti vana vedu dzive nherera isusu tichiri. Ngatisazvikonzerese izvozvo, but ngative vanhu vanorangarirawo vana vedu always. Ngative vanhu vane rudo nevana. Handiti? So nherera dzekuti dzinorwadza ndedzekuti baba ariko, kutaura kunoku wakatobata green bottle. Taura kunoku mai vakatokachikirwa nechimwe chikombo chisina kana help yachinomupa, but vana izvezvi vari kubatwa kaki vari kwavari. Unoona pandoreva? So what am I saying? Ndiri kuti ndiri kukurudzirana nemi wazukuru kuti ngatirangarirei nherera. Alright, ava tabata nezvavo. Kuvana vakasiyiwa, vana vatete vako, vana mumhuri menyu izvezvi kutotaura kunokufungawo nherera vana vakafirwa. Kubva musi wamakabva kunoviga hama yenyu, hauna kana kuzombofungawo kuti zvoni kuhama yangu zvaakafa, vana vake vachadyei, vana vake vachatarirwa nani. And vana vazhinji vanosiyirwa chembere dzisingachakwanise, ndo dzinosiyirwa idzodzo. Isusu tokupinda mumotokari, topinda mumabhazi, tarowa pasi, zvatopera. Takanovachengeta zvakanaka. Hamuna kuchengeta munhu zvakanaka kana musina kutora responsibility yaakanga ainayo. Because tinonzi kuchengeta munhu zvakanaka ndechekuti zvoni kana tapedza kumuviga tobva tati vana panapa muchagare, baba handii namai hapasisina, vakashayika, ndini ndave mubereki, handei. Handiti? Ndo zvinoitwa zukuru izvozvo, ndo zvinoitwa zukuru vangu, ndo zvinoitwa. So what do you think nenyaya ndinayo panapa? Ndiri kuisa link vanoda kupinda mustudio, uya tizotaura zukuru, uya tizotaura nyaya tinayo panapa, nyaya yenherera. Ndoiziva kuti vazhinji topic iri panapa vamwe havatoidi. Nyaya tiri kutaura panapa vamwe havatoifarira, handiti? Because inobata mwoyo kutaura chokwadi. Ukadawedzamisa pfungwa chaidzo unoona kuti hapana kwandiri kuenda, handiti? Hapana zvandiri kuita mulife. So ndichida kukurudzira futi muzukuru kuti ngatisubscribe kune vanyowani vaivai, handiti? Let's subscribe to this channel. Woisa notification bell kuti kana takuitawo malive stream akadai, tiri kutaura nyaya dzinopisa dzakadaiwo, unonotifaiwawo patinoisa mavidhiyo eceleb gossip, unotoonawo zvimavidhios, handiti vazukuru? So chiteerera. Also I would love to introduce to you zvakare tine program yatinayo foundation yeduwo pachannel panapa yeSaint TV Foundation, handiti?
which is headed kana kuti inotungamirirwa naSisi vanonzi Sisi Oshanti Mugepe anditi vari kuSouth Africa anditi. So foundation inonzi Saint TV Foundation yakatanga gore rino iri musi wa 9 December 2020 anditi. Kutaura kuno handidi kutaura zvakawanda because havapo handiti. But kutaura kuno kuva nemari yavatounganidza yavari kutoda kutoti vanga vari vanoendesa kunherera handiti kumahomu. Havasi kugumira ipapo. Vachibva ipapo vada kutozotanga kuunganidza mari dzekuti vawane vana vashoma shoma vavanobhadharira maschool fees. Vamwe vachange vari kutadza kubhadhara maschool fees vakafirwa nevabereki handiti. So muzukuru, kana uchida kunge uri unosapotawo program iyoyi unogona kutibata pafone number dziri apo tokuudza kuti zvinofamba sei handiti. So vane vhesi yavari kufamba nayo futi iri pana Esther chapter number 4 verse 13 na14 yationa kuti inotaura kuti kudii. Esther chapter number 4 ngaindimboiverenga ndi paverse number 13. So vazukuru, uyai titaure nyaya dzatinadzo panapa nditi, uyai tizodzibata. Okay, meno chichakuitika verse 18. Okay, so ndo vhesi yemubhaibheri yavari kufamba nayo handiti. We are a Bible believing channel, so zvinhu zvedu zvese tinongozviita tichizviisa mumaoko aMwari handiti. So New International Vision yandakabata panapa iri kuti kudii. Esther chapter number 4. 13 and 14, yes. So verse number 13 iri kuti, he sent back this answer. Do you not think that because you are in the king's house, you alone of all the Jews will escape? And for if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will arise from another place, but you and your father's family will perish. And who knows but that you have come to your royal position for such a time as this. Right, apa pakavhesi yavo vakada kuibata zvakanyanya pekupedzisira apo anditi. Pepesira apo panoti ndiani anoziva muzukuru kuti dzimwe dzenguva wakatumirwa kuSaint TV, wakasangana neSaint TV anditi. Wakasanganawo paYouTube neSaint TV, not because of kuti wakanga wafambira gossip. Unoziva kuti vamwe ndonzwa nyaya dzakawanda taakutaura hangu nevazukuru vangu vanenge vakutaura kuti sekuru handizoti chakangondiita ndimire. And most of these people vandiri kureva tatova a family, tatova one big family. Alright, link ndaisa mzukuru, check pa comment section, pane link randaisa just after pamusoro pe comment yako pane link riripo anditi. So
pane vanhu vatakasangana navo, vamwe vanotopupura kutoti pandakangouya palive stream ndakanzwa pachitaura nyaya yefoundation, and then I decided to subscribe and to follow. Handiti? So what am I saying? Ndiri kuti panguva dzakadai muzukuru, panguva dzakadai pamwe Mwari ndopaatokutendera iwo mwoyo mako neuchitonzwa kutopushiwa kuti zvekuti ndinge ndiri ndinobetsera nherera chokwadi ndoda kuti ndinge ndiri ndinozviita, but wogona kutoshayiwa kuti ndotangira papi. Handiti? Wogona kutoshayiwa kuti ndotangira papi. umwe muzukuru wangu akazondudza akati, sekuru ndaingofunga kuti kamari kangu kandoda kuchengeta kubatsirana kunherera kashoma. So pandakatozonzwa mataura nyaya yefoundation, ndakatozoona kuti bheta nditojoina kuitira kuti kamari kaika tikabatanidza tinobva takatowanda totoendesa. Chinova chinhu chakanaka muzukuru. Come, handiti, join foundation iyi. Handiti, join our foundation and then torwidzana. Uyu akati dhora, uyu akati 50 cents, uyu akati zvinhu zvotofamba muzukuru. Totoita vana vatinotobatsira pashoma ipapo, wotoisa smile pachiso, wotoita kuti mumwe mwana atosekerera. Handiti? So ndopadati ngatirangarire nherera vazukuru, ngatirangarire nherera. Ndofunga kuti apa mazuva takuda kuti tipete paprogramu yedu yekutanga, kana kuti pane zvatinoda kupa zvekutanga. Kungoti vari busy zvinezvi, dai vatombouya vakapinda mustudio vakakudza kuti vapapi. Handiti? So ngati chingowanawo mwoyo mako kungoti ndoda kunge ndiri ndinobatsira vana. Just imagine muzukuru, chingofunga kuti vana izvezvi ukabuda vana vanogara mastreets vangani vana vanotogara mustreet izvezvi. Uri kuti uri mumba, pamwe mvura inenge ichitonaya kwauri, pamwe kontori nechando sesu tori muwinter. Handiti? Mune muri tori muchando, but panotori nevana vari kutorara panze vachifuga makadhibhokisi. Vana vakafirwa nevabereki. So ndopatiri kuti zoni toita sei kuvazukuru? Tongotarira here setisiri kuona. Of course ndoziva kuti togona kusabetsera vese, but one year watichabatsira, one year watichatengera juzi, auone here kuti tinoita towinza sanduko muupenyu hweumwe mwana. Hauzoone here muzukuru kuti tinoita towinza sanduko. Ndaisa link pazasi. Ndaisa link muzukuru wangu, try it again. Ndichimbori zama rinyowani randaisa izvezvi. So ndonyaya yatinayo vazukuru, ndonyaya yatinayo. Thanks very much vari kuti supporta. Thank you very much. So what do you think nenyaya yatinayo vazukuru? Munofungeiwo nenyaya yatiri kufamba nayo, nyaya yenherera, vana vakafirwa. Haisi nyaya yongoti kurangarira vana vehama dzako chete. Handiti? Nevamwewo vana vasitori newe, nevamwewo vana vaunenge usitori neinawo, ngativarangarirei futi. Handiti? Ngativarangarirei futi ivavo vazukuru, nekuti vana vachona vese ndevedu, tinovada vana vachona. Handiti? Pamwe wakatotumirwa naMwari kuuya panapa pachannel pedu, sekugara kwandoditaura kuti this is not my channel, this is our family channel. Because dai ndakauya ndikati channel ino, this is my channel, it means kuti whatever zvinoitwa panapa kanzi ndinofanira kunge ndiri ndinoona kuti zvafamba sei. There won't be any need yekuti ndiwe ndichiadresa nyaya dzakadai. But tiri kutaura sefamily, sesaint family. Handiti? Sesaint family of love. And it's not love until you and me will give it away. So isusu semhuri vision yedu ndeyekuti tinge tiri isangova YouTube channel chete. Handiti? Let this channel ive channel inowinza sanduko muupenyu hweumwe mwana. And this we can achieve kana inini nemi kana tabatana. Handiti? Tati aiwa,
ngatichichikomberanei churu chachona. Within some days munotonawo zvichitorerukira kune umwe mwana. Taura kuno kuti pane mari yavepo yakatoti thanks very much kuhama dzese dziri kubvisa, hama dzese dziri kubata woshandi mugepe vari kutumira mari nekuda kwepurogiramu imwe chete. Mari dzenyu pazvikuru dzamuri kutumira karekodhi tiri kurichengeta. Ndosaka makanzwa ndakati inini handidi kuti ndinge ndiri ndinodzibata futi mari. Munoziva kuti kutaura kunowanda. Handiti kunozowanda kunzi mari dziri kupiwa hangu sendi vachidii. Ndosaka ndakati dzisatombofe dzakauya zvadzona kuno kuUAE kwandogara. Handiti ngatigare dzaenda kopi kuSouth Africa. From South Africa ndo vachaona kuti magroceries avachatenga ndobva vaenda kwavanofanira kuenda. Handiti vazukuru. Apa ririita sei link? Taurai neni link ririita sei? Post kunokuri kundiratidza kuti riri right. Kunokuri kutondiratidza kuti link riri right. Let me check. Pane vamwe vari kutrai kupinda richiramba link. Taurai neni vazukuru, let's communicate. Pane vamwe enda vari kuzama kupinda zvakare. Okay. Ndadropa zvakare link handiti. So munofunge vazukuru, what do you think? Uyai mustudio tinge tiri tinotaurirana, vanoda kuita WhatsApp call. Meno chii chiri kuitika maybe kwauri. Because apa iri randaisaka rotondiudza kutoti perfect. Kuno kune chitona kutoti riri right link. Meno chii chiri kuitika ikoko. Riri kuita jealous, harisi kuda kuti tinzwe mafacts. Right, ndaisa futi phone number handiti. Ndaisa phone number pamusoro apo, vanoda kutibata, vanoda kutifonera paWhatsApp. Ndofunga tasarwa nemaminutes mashoma 5 minutes kuti tipedze live stream yedu. So vanoda kutibata paWhatsApp, please come, ngatitauranei. Ngatitauranei vazukuru. All right. Yes, mzukuru. Kule. Zviri sei. Tiri bove kuti madimi. Mushe. Ora chimbonipa ndipo 1 minute timbodaira call. Ora taurai nawo tinokupai time, tinomira zvedu, tinoenda pahold. All right. Hello. Yes, uncle. Zviri kudii mzukuru? Uncle, muri sei? Ndiri nani, zviri kudii? Mushe, kuri sei? Aiwa, kuno kuri right. Andicheka. Beta. Ndiri kuona kuti muri kuisa topic chaiyo. All right. Link ndoraramba zvarona, but ndafara kuti wazofona mzukuru. Saka unoti kudii nayo nyaya yedu? Yeah, that's okay. Yeah. I totally agree because that's the thing I've been doing since I was growing up. All right.
And since I've been here in UK, I've been supporting like SOS Children's Home in Pindura every month. Then I got to set a direct debit. All right. Then about orphans, ISUS as a community. ISUS as a community, we need to support each other. We need to support them. You never know where they will be tomorrow. Okay. Ukabatira mwana, like inini, I grew up an orphan. And akabatirwa na somebody kuti ndizovapa ndiri panapa, I was an orphan. Right. Saka what I have done so far, I've done a lot. I have helped in like more than 5 people throughout university. Okay. The 20 years I've been in the UK. Okay. And that's how we create leaders of tomorrow. You never know where you get the leader. It doesn't mean that will be prominent people. No. All right. Saka ISUS as a community, we need to support either chero chiembe, chero anything, chero like this Christmas. Just cook food, go in the streets, give them food. Warm food. Accommodate 1 or 2 orphans. Whenever 6 years, they don't know anything. You should take them out of the street and bring them in your home. Marano more than what you think. Yes. But what I've realized when I was here, ISUS as a community, we are becoming very greedy and stupid at the same time. Okay. Yeah, because you find out vana vanoshayikirwa namai nababa. Uncles and other relatives, they want to sell everything in the house. They want even to sell the house. So what do you expect children? Kuti vana vanoita sei? Yeah, tiri papo ndoda isusu taunyanya kukaya. Yes. So ndoda kuti ndibe ndoda kuti ndimbobvunzawo mukoma wandinawo tibatanze conversation yachona. Samsonite. Yes, sekuru muri. Ndofunga mushe mukuru zvikuti. Mali? All right. Ndikutange ndiri kuinterrupta. Okay. Sister vari kufona vari ku UK ava vari kutaura nyaya yakakosha. That's very important. Yes. Unoona pa vanhu vatinoti ma-orphans zvazvinoita ndezvekudai so. If kana iwe ma-parents ese aripo kana usiri orphan kana usina ma-problems awambosangana nawo muupenyu, haumborealize kuti variko vamwe vanhu vari pa-hard time. It's important kuti kana uchinge waonawo kuti pane need, even kutanga kutarisa vanhu vepadhuze like hama dzako, unogona kungoona kuti pane mwana wahanzvadzi yangu haisi mhosva yake kuti akafirwa kana kuti hanzvadzi yako yakashayika. It was not your sister's choice kuti aende achisiya vana ivavo vari vadiki. You understand? It was not a choice yemwana wacho akafirwa kuti asare iye ari nherera. It just happened eventually. Saka ukangotora an opportunity yekuti ubatsire uyo iripo iyoyo, ukatangirawo padhuze papa hama ipapo patiri ipapo, ukatanga kubatsirawo hama yako yepadhuze iyoyo, an orphan, it will go a long way. Mara anokublessa because kutarisa masarudzo atingatarisa asi muri kuona. All right. Tiri papo. There's another one. Yes. Mzukuru wangu Nubian Queen. Hello. Sekuru mutala kuno kwere. Ndiruda kubatanza conversation yacho toda kuti titetese. Tichitaura. Yeah, that's fine. Yes, over to you. Ndofunga wazvinzwa zvataurwa na Samsonite pana. Ndazviwa zvataura. Pana
so we just share my ideas and all those things. The way we share ideas, that's where we find where to start. If we want to support people, that's how we find where to start. So Tangrani Papi. That's what I mean. It's obvious. You start with your family, but sometimes you find out that your family is not appreciating whatever you are doing. Okay. Then you extend your hand out. Okay. Or Because maybe in your family. You realize, I might start with my family to support my family, but they are not appreciating. Okay. They are just greedy, and yet they are. Oh. Vanenge vadropa uncle. Hi. Yeah, you can go ahead. I think a connection now. Yeah, connection now. It's okay. Yes. You can start with your family, Papa. That's important. Let's suppose you are privileged in your family. I'm now my orphans or one whatsoever. You can actually go an extra mile mocheka kuti mucommunity meduwo vanhu vari padhuze nepadhuzewo haungati wewe it's us now une zvekudya wadya wadii you are full but looking at your neighbor you don't even know kuti neighbor yangu chii chiri kumboitika pana neighbor wangu. You can actually go an extra mile wonocheka kuti but guys mawanawo here chekuti mudye iChristmas itime yekuti vanhu vese vangocelebratewo. But do you know kuti mwana kuomerawo zvekuchaya kana 750 mil yemafuta iyaya izvezvi Christmas ino kutaura kwatotoita ikoko anenge aitoziva kuti time yangosvikawo zvayo because vamwe vanhu remember vamwe vanhu vanga vasina mabasa zvinhu zvavo zvakaoma whatsoever zvazvicontributa zvakawanda. So you can actually go an extra mile and take kuti neighbor yangu zvinhu zvese unazvo here hakuna kungofara kuti vanhu vanoita mabhuraya vari kudii vari kubhuraya vachidii but usinambochekawo kuti is it well with my neighbor. You can buy a 2-liter coke and how much is 1 kg rice? 1 kg rice, you know kuti my neighbors angu they are only 2 overtengero ka chicken whatever that goes a long way. You can actually help each other supportana ndokuti kugara kuti chinokosha as vanhu vakabva kuvanhu handiti makona. All right. Muzukuru wangu, thanks very much for coming back. Nubian Queen adzoka. Ndofunga wainzwa nyaya iri kutaurwa naSamsonite yekuti we are our brother's keeper. Unototanga newe pedyo. Exactly. Our brothers might be at an advanced level. Yes. And for me, I've learned how to assess the situation. I've learned how to assess the situation. Another first, my own family or this other person. Yes. Because my own family, I will always help my own family. Yes. If they go without for 1 month. Yes, vari kutaura zvinhu zvinokosha naika. Maybe yes, you can go ahead. You can go ahead. Okay. Yeah, okay. Connection yavo iri tachikata naika. We will have a very successful community or a country if we start doing that.
All right, ameno chichiri kuitika neconnection yangu futi kuno. Hello? But tiri loud and clear. And All right. we can stand for each other as a community. I Yes. think zvavanga vachicontribute zvadaita kuti you can actually extend your hand to your neighbor asiri family. It makes a difference as well. Nekuti munhu wese ihama yako pakurarama. You never know kuti ari kushaya something zveupi. Kana hama yako vanhu vemufamily menyu kuti vari enough vanazvo. You can go ahead and look for another someone ari kunze and extend your hand as well. Like time inei yanga COVID, do you know kuti vamwe vanhu vazhinji vakarasikirwa nemabasa. Like vakawandisa mabasa chaiwo we talking about what more vanhu vanga vari employed kumacompanies iwayo. Saka vanhu vanenge vane hardships ende chinhu chinoshamisa ndechekuti munhu kana uchinge une pauri kuwana something hauzozviziva kuti hama yangu ari padhuze, is it okay with him or her? Because iwe unenge ngoita kuti inini ndiripo zvekuti mhuri yako ndirikumbobuda chimbodai ati kumbopota uchingoita sei uchimbotorawo time yekumbocheka but akomana ngandimboonei kuti is it well with my kumbotorawo time yekuti tiri kumirira kuti Christmas day mangwana tora kufoni yako umbosendera hama neshamwari vaunavo mufoni macontacts aunavo mufoni. Is it okay with you guys? Christmas yenyu yakamira sei? Merry Christmas uchivasendera open apanagona kuva open kuudza kuti shamwari muri kucelebrata zvenyu nekuti inini potina nenzara. Wototangira ipapo shamwari alright what doing that I can actually put something ndine ka100 ndinako rega ndingokutengera ka2 kg rice netumadrinks ngofarawo nevamwe mangwana. That goes a long way. Yeah, that is very true. That is very true. Especially urikona I still remember in the mugorera when was it anchazoti goreran. Hey. Okay. You can go ahead otaura zvako ndozopindura ndozotaura nyaya yandiri kuda kudzoka nayo. Pane zvandoda kugadzira. No, ndaida kutongotsigira hangu paidea yekuti by contributing nekubatsirawo vepadhuze. Kana vepadhuze vaona kuti vaperawo, we can actually extend hand kune vasiri vepadhuze kure vacho tongoita kuti we put smile on our keeper. Ndina zvakawanda hangu zvanoda kutaura nezvazvo uncle. Thanks very much for the program. Vangu vachiti pane vangoitaura zvekuti link harisi kunyatsooneka. I think vakacheka pamacomments ari below pane pamakanda link link irikupindika zvakanaka zveeasy. Indangobaya ndatinga kutesta kuona kuti vanhu varonetseka kuti link harisi kuita. Ndangopinda one time ndakaona understand. Yeah, the link is okay. It's right. People can join. Right. They can actually join the motor communicator here. Yeah, chete nyaya yachona inotyisa vanhu vakawanda. Dzimwe nyaya dai link rakaremberwa izvezvi, but iyi nyaya ndafara. Kazhinji uri kuona kuti ikasaita vanhu vanoda kubuda kudai zviya. Ine nyaya iyoyo ichibatsira vanhu zvakanyanya. Handitika. No, it's okay. Sekuri, I think I've contributed. Tinobatana panhu vanhu mbone Christmas yakanaka, musazospenda zvese. Handiti muri kuona zvinoita paChristmas. Munhu anobva akanganwa coming. Wotora nemari yerent, mumwe chema rent yaJanuary. January it's only next week. Wodya mari wogocha mobraya, wofadza mafenza, matimu raunaro. Forgetting kuti January parudiwa
muda kutengera vana maschool fees, muda kubhadharira vana maschool fees, muda kuvatengera sechero, muda kutenga mabhuku, all that. Nekubhadhara rent, landlord haaregedze kuuya musi wa1 achiti nekuti vanhu havaita brai haiwa rekatimboapa time pamwe vaka overspenda. Spenda ibudget yako. Please guys, let's take care of ourselves. Tifunge vamwe vanhu vanogona kutoita madhiri ekutozorasikirwa nelife, kufarisa zvekudaro vakutonopinda mune mamwe madhiri hamunaziva madhiri atakutaura, vakupinda mune madhiri ekuti unopedzisira varuina life yavo with only 1 day guys. A day 24 hours 24 hours dzokuvhiringidzira future yako. You have to take care of yourself and make sure you become responsible. Tobatsirana toita zvatinoita. Let us know that January is coming. Unonzwa vanhu vachingochema ndakarwa neJanuary disease, yet waive ne$3,000 US musi 24 December, but come 1 January understand. So let's be responsible. Tingobatsirana tiziva kuti the year is coming to an end, but ukasaita use up maresources aunawo wisely unozosara wakuchema. Vanhu ngavave neChristmas vari kupinda muNew Year, upinde muNew Year zvakanaka. Thank you very much Mukoma Samson Night Stories. Maita zvibasa mauya mutadzidza zvakawanda kubva kwamuri. Aiwa, nesu tadzidza zvakawanda, tawana macontributions anga achitibatsira, even zvachicontributwa nasister vaye network yavo yazobhaisa zvayo, but we were learning a lot. Zvakanyanyisa chokwadi. All right, mazvita. Anditi kaka1. Thank you. Right, tichida kutenda Mukoma Samson Night vamwe vatanga tinavo handiti vatibatsira vacontributor zvakanyanya, nemuzukuru wangu Nubian Queen handiti thank you very much vapinda mustudio. Also muzukuru wangu atanga kupinda Icon Marange Nuka, thank you very much. So vazukuru manheru kutanga manheru anhasi ngatifarezi zviri responsible handiti tisanwe tichityaira, hazvitenderwe izvozvo. Also ngatizivei kuti Christmas is just a day and hazvisi zvinyowani. Tikazvibata tikazvichengetedza zvakanaka paChristmas inoi tichadya futi Christmas yegore rinouya handiti. So ngatizvichengetedzei, tigarire kure nenjodzi handiti. Let's stay out of trouble zvikuru. Mwari wamasimba ose akuropafadzei. Remember futi kuti zoni chirunzi Christmas chachonaka tiri kupemberera izuva rakanzi rakatarwa ndo rakazvarwa Jesu, ratinopemberera birthday remwanakomana waMwari pane ino nyika handiti. So sakanganawo muzukuru wangu kuti zvairevei kuuya kwaJesu kunyika inoi futi handiti. Ngatisazvikanganwe izvozvo kuti pane nyasha dzakanyanyisa dzakakurisa dzatakasangana nadzo pazuva irori rakazvarwa Jesu handiti. So vazukuru, hanzi naZefaniah Msanga, Bhaibheri rinoti kuna Jacob chapter number 1 verse number 27, kunamata kwarurama kune simba kune mhosva pamberi paMwari wedu naBaba ndiko kufambira nherera nechirikadzi pakutambudzika kwavo. That's very true. Chinonzi chitendero chaicho chechokwadi vazukuru ndichochichi kana Bhaibheri riri kuti zvoni kufambira nherera nechirikadzi pakutambudzika kwavo. Zvorongoreva kuti zvonika kuchengeta nherera nechirikadzi pavari in need ndiko kunamata kwezvokwadi handiti. Remember center of the gospel kune vanotenda kuchitendero chechikristu, Bhaibheri rese riya ramuchiriona
It's not said of the gospel, inowana pana John number 3 verse 16, inobva yatizvoni, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish but have eternal life. Inzwaika, chinonzi kunamata zukuru haugone kutaura kuti unoda Mwari kana usati wapa. Chinhu chinonzi love is followed, it is always followed by giving. You cannot say it in I love kana usati wapa, because chinonzi love is something chinobudisiwa chiri material, chinhu chinorwadza kuseparata nacho. Love haionekwa zukuru. Toda kuudza chokwadi, love haioneke. Kana tikafamba tichiti ndine love, hatiione nemaziso, but inoonekwa nemaziso when it comes to manifestation. Kana yakumanifesta sei, paunoti akomana inini mukoma wangu ndinomuda ini, wobva wasimudza foni umufonera kuti mukoma wangu ndoda kumbokuisirawo ka 100 bond. Why? Wakuchishare love iri kubuda mukati yakuuya into manifestation in the physical. Because if I tell you vazukuru kuti I love you Messi, I love you Messi, it doesn't make sense azvireve chinhu. Bible kana richitotaura kuti for God so loved the world that he gave. Panotaurwa nyaya yekunzi love, panofanira kuuya vara rinoti that you gave this. I love you, that's why I gave you this. I love my wife, that's why ndichimubata zvakanaka. That's why ndichimupa zvese zvaanoda. And that is love. Love inoonekwa nemabasa zukuru. So tiri kuti kudii, hatigone kutaura kuti tinoda Mwari kana tikasange tiri tinoda vana, chirikadzi nenherera, sezviri kutaurwa nevhesi yaitaurwa naZefe naye Muhlanga muzukuru wangu. Handiti hatigone kutaura zvokuti tine rudo kana tikasapota tichiita zvakarurama, tichipa, tichifambira chirikadzi nenherera. Rangarirai mukadzi anonzi Dhokasi kana kuti Tabhita. Bhaibheri rinotaura kuti zvoni musi waakafa akachemwa nechirikadzi nenherera. Bhaibheri rinobva ratotaura kuti izvozvo ndo zvakaonekwa kuri kururama, ndo dzakamusainira mapepa ake ekupinda kudenga. Urona pandiro, iwewo une chirikadzi ngani kana nherera ngani dzawakarangarira? Handiti une chirikadzi ngani dzawakarangarira? Izvezvi kutaura kunoku, Christmas ino ndoda kuchallenge umwe munhu. Musadye mega kana musina ukoka umwe munhu. Just invite umwe munhu, invite another family. Kuti usava invite sekunge uri kuziva kuti havana chavainacho. Tinotozivana mukugarisana. Tamai nhingi uyai kana kutotakura chikafu, kutotipeka chikafu mumakonteina mahombe. Ndauya vasikana, testaiwo zvandabika paChristmas inoi, tidye tese. Umwe munhu akatoomerwa nevana izvo zvari mukona, iwe unotozviziva. Aritori mukona izvo zviri kutofunga kuti mangwana zvichafamba sei. Iwe chibika murega kurasa mbini ungobika chikafu chako, wobva watora vana huyai pakupakura, ungopakura vana huyai tidye Christmas. Handiti kwete kuti vana vako vanotoonererwa kutobuda nebhonzo panze renonji ne-T-bone steak panze, akatobata bhonzo riya achinotamba nekamwana kemuneighbor wako, uri kutoziva kuti nyama hachatomboizive shepi yayo. Handiti chinonzi love unochitangira pamuvakidzani wako waugere naye. Chinonzi love ngachikonfemewe nevanhu, hama dzako. Tina vanhu vakawanda vakati vanoda kunamata vakazara mumachechi kutaura kunokuka. Vanhu vakawanda mumachechi, vanhu vakawanda vazukuru vangu vari mumachechi. But ukaenda kumisha yavo kunobvunza kuti mwana wenyu panapa ndimudhikoni kuchechi uku kana kuti ndiereda kana kuti muvhangeri, panapa munoraramawo naye sei? Zvinopupurwa ipapo kana newo munonatsoona kuti baba havanamata. Vachona vari kunzi ndo mainhingi kuchechi, kwavo kwavanobva uku
Zvakaoma havana mati. Handiti? So what am I saying? Ndiri kuti vazukuruka ngatiraramei tichirangarira chirikadzi nenherera. Handiti? Yes, muzukuru. Manas. Zvakamira sei ango? Zviri kudidi muzukuru wangu? Hapana, iri sei Christmas ikoko? Christmas iri bo ndiri kuona uri kugocha. Hapana patatotanga kugocha pano. Sadaro tatotanga kugocha. Chibage chakagochwa kadiro kandochiita uchindidaro soka. Handiti kugocha here ango. Unogocha chaunacho ka? Ichocho chaunacho ndo chandinotofarira. Chaunacho ndo chaunogocha. Aiwa, tinozvikudza izvozvo. Next year ndenge nchitopawo testimony kuti aiwa Christmas egore rapera yainakidza takagocha zingaite. Taura zvako. Right, nyaya wainzwa muzukuru. Hatipambe netopic yatinayo. Handina kuinzwa nyaya, ndatongoonawo muri palive vanangoti regai nditomhanye izvo so ango vachiripo. Alright, wangoona muzukuru. Nyaya iripo tiri kutaura pamusoro penherera, nyaya yeupenyu hwenherera. So unoona seupenyu hunoraramwa nenherera muzukuru, isusu vanhu tiripo tiri vapenyu. Nherera mujeri. Nherera nemunhu ari mujeri kani zvacho hazvina kusiyana. Zvinozongosiyana chete kuti pakuti munhu wemujeri haazokwanisa kufamba but otherwise zvimwe chetezvo. Ndiri kukunzwa muzukuru. Ndo maonero angu because hatiti kunyeperana hedu tura chokwadi ka. Hakuna munhu pasi panapa ka akafanana nababa wako namai wako. Right. But kana vana vachinge vafirwa ka inini newe kana panguva yachona tichinge tirisu tasara. Tovaregerere todini because vana ava vamwe ka isusu tisu tiritori madzikoma kana kuti vaning'ina vevanhu vakashayika vakatisira vana. Nhasi kutaura kunoku tiri kufara, tiri kugocha, tiri kudii, but kumusha kutaura kunoku vana ivavo haana kana masiripasi. Hatifanira kuvaregerera. Hatifanirwe kuvaregerera. Alright. But chimwe chinhu manje angu ka ndechekudai soka. Nherero kazhinji kacho ka ingori nebelief yekuti zvinhu zviri kuitika pamwe nekuda kwokuti mubereko wangu haapo. Sometimes chero kamugonera zvakadika anogona kungoita kabhirifi kokuti aiwa nekuti mubereko wangu haapo. Hani maiziva? Ndiri pabata. But izvozvo nherera inogona kuzvifunga achiri mudiki ka but paanozokura manje ka ndo paandanga kuzoita sei kana ari munhu anepfungwa kunoti paipai but paipai ndaisanetswa paipai waakunatsofunga manje. Alright. Zvinoenderana neage wofutiwo. Mati? But pamwe pachona it's not always kazhinji vana vakafirwa vamwe tinovaneglecta muzukuru kutaura chokwadi tinovaregerera pamwe pacho. Vamwe of course kavanongori nemweya wekahunherera pane vamwe vandoziva vanenge vane kamweya kekungoti ndakafirwa inini. So kunyangwe chero kanhu kadiki kana kutsurwa chaiko ka mwana iyeye pamwe anogona kutonetsa kutsura kuti ukangomutsura anobva atodiona seari kunetsa. Ndo zvandambotaura zvezve kuti kana munhu angori nherera kazhinji kacho pane vamwe vanoita dzati pfungwa iyoyo. Dzimweni dzenguva manje ka nyaya yekuti munhu anenge achiri mudiki. But paanozokura manje akutanga kufunga zvinhu zvezvi anonoti paipai but vabereki vaitondudza zvinhu zvine musoro. Yeah, that's very true. So sometimes ini chandokoziva inini ka kana uchengeta mwana womukoma wako kana mwana womunin'ina wako ka chitongomuonawo semwana wako treat yaunomupa mwana wako ka iye anofanira kungopawo munhu iyeye
iye kuzvitambira kana kusazvitambira ka zvinenge zvakewo. Chero akatadza chero nherera yacho uri kuchengeta iye chero akatadza zvakadika usafa wakamurasawo futi because zvakafanana mwana wako kana mwana wako akatadza zvakadiya ufa wakamurasa. Paunotongotanga kuchengeta mwana womukoma wako ipapo ka chibva watongosaina do or die. Hani maiziwa ipapo ichokwadi unobva wapana kutongomutora kana pari pamba manjika kana tomboti uri baa munini wake ka zvandinoona hangu inini ka tomboti uri baa munini wako ka uri baa munini wake ka anofana kutanga kutokudaidza kana kuti baba kuti sezvinongoita mwana wacho waipapo zvokuti chero munhu wekusaidhi akabva kusaidhi akauya haatomboziva kuti aiwa no uyu mwana uyu haasi chi haasi womumba imo muchaimo. Yeah, that's very true. So chinhu chakakosha kuti vana vese ka sekwedu isusu kwatinobva ka kwedu kwatinobva vadhara vedu ka kana waida kurohwa zvisingaitika dedza munin'ina kana mukoma wavo kuti baba mukuru kana kuti baba munini kana kuti mai guru kana mai nini wairohwa zvimwe zvisingaiti. Do you know kuti izvezvi kutaura kunoku mudhara wangu my biological mudhara vakashayika nditi but kunyange tichikura waiti ukada something nyaya hombe dzinoda kuti dzinge dzinoga dzakafanana nekuroora wanga usingauze mudhara wainzi enda kuna baba vako ane achironzi baba vako ipapo kani munin'ina so wakutofanira kutokwira bhazi kutoti utonomuudza kuti mundharaunda nyaya yangu yakadai kana izvezvi tikada kuroora handiende nemudzimai kumba kwandakazvarwa ini ndinotoenda kumba kwababa munini vavo ndo baba vangu ndo kwandinotonoti baba ndiye mudzimai ndo kwandinotoita maintroduction. So why madhara edu anga akatoziva kuti rimwe ramazuva ndichafa ndikafa vana dzinosara dzikaita nherera ichokwadi. Ndosaka kana muchiona kana paipai vana vachinzi ngavashanye ngavadai zvinenge zviitirwa izvozvo. But inini hangu I believe kuti kana kuti mwana akafirwa ka akatorwa nehama yepedyo kuti achengetwe ka hapana problem ineti. Zvakafanana kana pamuri papo ango imimi kana kuti munin'ina wenyu akafa motora vana vake mochengeta akanyika hapana problem inoitika. Problem inogona kuzoitika kana kuti kana kwava kumukadzi wenyu manje ndo machallenges anoita sei anogona kutadza kugamuchira kuti anenge akutokanyika vakadzi vanozoweka metsika kuti aiwa kwatorwa vana 2 iko zvezvipoti esadza yazotokura manje dai tenge tingori 2 nemurume wangu nemwana otherwise pamwe dai titori nezvinhu zvakakosha kudai dai ndo machallenges kanyika chari kuvakadzi. Kwete vakadzi chete kana nesuwo futi kuvarume kana vangava vana vemunin'ina wemudzimai wako iwe vakadzi ashayika vauya iwo waizoti waendesa vana kumaprivate school nenyaya yekuti pane vamwe vanatuka mira ndokubate muromo angu mira ndaenda pedza rega ndipedza vana vemunin'ina wemudzimai wako vakuuya kuzogara newo waendesa vana kumaprivate schools waiafoda kutenga petro yako uchiita zvaunoda kuenda kubasa vana ava chatori chimwe chikamu chekutoti hauchakwanise kufamba nemotikari uchienda kubasa wakutokwira mukombe kuti zvibhalanse wakutobvisa vana kumaprivate school vakutoendawo kuzvikoro zvokuti mari ikwane ipapo futi tine problem. Dambudziko rogona kutotanga kutotibata kuti nini vana vangu vane umwe munhurume urikuona havasi ropa rangu all those things ango muri kunzwa here
toda kutaura chokwadi ka isusu semazimbabwe isusu ka tinoti mwana ngaachengetwe kudzinza rake. Vana vemukoma wako iyoyo ka idzinza rako wakasimuka kuvachengeta ani mazviona. Saka manje kuvana vemukadzi manje ava kuvaningina vemukadzi manje ava harisi dzinza rako, vanofanira kuenda kana kunana bamuni kunana stepfather. But onaka zvatiri kutaura paSaint TV, inonzi Saint TV Fund Foundation ka ati chinonzi ukama kwatiri harisi ropa. Chinonzi ukama kuti munhu whether kuti ndowedzinza inonzi love ka yechokwadi haitoshewe kune mwana wamukoma wako. Because ini ndikachengeta mwana wemunin'ina wangu ka mwana wangu chero kakaroorwa ikako kakaroorwa ndinotora kana mukoma kana munin'ina wangu ashaika. Same applies nekuvanin'ina wangu vana mainini vaya vatatu ndikanzi ndafa ka vanorwidzana kutora mari, ndo vana baba vanenge vari. So tiri kutaura kuti nini newe Manasi handiti hatisi nedzinza rimwe chete. Tiri kuti iwewe kana kuti nini ndikafa woti vana vaangu havangambonzi vakugara murodhi hazviite, wotora vana vaangu wogara navo kuNamibia kwauriko wovaendesa kuzvikoro zvinodhura uchitonatsotoziva kutoti kana vana ava vakuda kuroorwa ka hama dzaangu dzichatouya dzichimira pana ndokwanisa kusadya kana senti. Ndo inonzi love iyoyo. Ndo chatikukurudzira icho kuti ipapo ndokuwirirana nemi zvenyu. So mwana wemunin'ina wamudzimai wako aritori nani because anogona kutozoramba achidzoka achikutengera shuga chero ukasazowana. Okay, alright. Ngatiti isusu love isusu ka hakuzi kuchengeta vatorwa chete ka, kungochengeta munhu wese akakodzera kuti umuchengete kana uchikwanisa. Exactly. Hazvina basa kuti hama yako kana kuti haisi hama yako, because haungasiye ka kuchengeta kana sometimes mumwe munhu veukama uchiti aiwa love kuchengeta vatorwa. Hani maiona? But iwo kutaura chikwadi ango haungasiyewo kana mwana wako ane nzara uchitengera vana vepanext door sadza. Aiwa izvozvo hatidaro ka, but kana poto yenyu iri saizi yakakura ka tinobva tatika vanhu vepanext door vachiona ngavauye tidye navo. Because ini chandiri kutaura ndechekuti inini ndikatengera mwana wangu boots, uniform, ndikamubhadharira school fees hazvina blessing yazvinondipa because ndafanira kuti zvangu ndangozviitira. But tikatora mwana ari muroad asina mubereki wandisingazivi ndobva ndamutengera boots ndobva ndamuendesa kuchikoro, izvozvo ndo zvinodenha Mwari, ndo inonzi love. Ichokwadi. Ichokwadi ndosaka kana mubhaibheri chinzi musakanganwe shirikadzi nenherera, hazvina kumbonzi musakanganwe vana vako. Inzwaka iyoyo vhesi yawataura iri kusapotwa yambonyorwa naZafanaya Mshuwa, anyora imwe panapa hanzi mavhesi awari apo. Vane mabhaibheri ngatinyorei pasi mavhesi awo. Abva ataura zvikanzi pane kumwe kupa, hanzi pane kumwe kupa kusingadiwe naMwari zvekungopawo vanhu vane zvinhu zvavo kuitira kuti uzopiwawo. Rona kuti pane vamwe vanhu vanoda kupa vanhu achiexpecta kuzopiwa something back. Izvozvo hazvishande manje zvezvo. Kupa unobva watokangamwa, pamunhu unofanira kubva watokangamwa nezvazvo. Zvachese kwete kufamba uchitoti hani muri kumuona mamuna angu makaona katisheti kanga kapfeka kebrown palive keka ndekangu ini. Hanzi chapa ruoko rwerudyi rweruboshe ngarisaoni. Hani maiona? Mati manje mazuva ano manje vanhu vanotanga vatora makamera manje. Ndopari kutondinetsa. Ndaitotaura nemuzukuru wangu tichiti inini dambudziko nditori naro ka patichaita inonzi patichapa zvinhu zvedu zvatiri kuunganidza zviyazvi.
dai zvaigona ka ndaitoda kutoti titorega kana kutozvidisplaya panapa pachannel, but nemumhaka yekuti manje tine vanhu vakasiyana-siyana vari kuisa maoko avo ipapo, vanoda tiri kuona kwakasiyana, vanenge vachida kuona kuti mari dzedu dzasvika here zveshuwa, kuitira mangwana umwe anobva ati mangwana inini ndisina, sezvozvi handiri kuona kuni tobva tangonyarara mari zveshuwa dzakatotumirwa, tongonyarara kuti vazukuru ndongouya ndokuita kavhidhio, vazukuru mari dzenyu takazodzisvitsa nditi vana takatovatengera chikafu tikavapa, vanhu vanobva ati isekuru iyi ikaika, isekuru iyi haisi raiti. Mangwana tikauya tichiti tipe mari vanoti blaza ada kutotenga motikari nesu. aiwa next time havapeka ayo zvavasina kuona zvakondoripirwa chamusingafanira kupa ona ango chamusingafanira kupa nekamera ka chabuda mupoketi menyu. But icho chika chachona chabuda futi mupoketi mangu. But chabuda chine vamwe vanhu manje kando vamwe vanhu vacho vanozodawo maV11 manje ipapo manje, but anyway ndo that is the world yatiri kurarama mairi, ndo zvaveko mazuva ano. Sometimes kupawo nekamera zvakanaka futi ka kuitira kuti vanhu vaonewo kuleader by example vaone kuti tinofanirwa kupa. Ndizvo zvaichokwadi, but inini zvakaita sevana ka ndichatokumbirisa zvakanyanya, ndichakumbirisa zvakatonyanya kuti vanhu vachaenda nemakamera vachiona vasanotore zviso zvevana. Handifariri kuona zviso zvevana zvichibuditsiwa pakupiwa, ungawabuditse kumwe kwese but zviso. Why am I saying so ka? Handidi kuti mwana afile kungati tamudzikisira tamupublisha, because vana ka havana choice ende vanhu vasingazivi zviri kuitika. Tuchionekwa nenyika yese tochiita 1000 views ekuona fese yakona kachakura rimwe gore achazova munhu mukuru, achazova self esteem yake inogona kutokanganisika nekamera. So tatokumbira zvakanyanya makamerameni edu kuti zviso zvevana ngavangobudisa zvevanhu vakuru, kana zvichitogona vana ngavange vari vakafuratira zvavo tonedu makotsi avo, but zviso zvevanhu vakuru vavanovachengeta proof. Izvi zvinhu zvenyu chero wakabudisa zviso zvevanhu vakuru unozongozviedita, kana vaita mistake unozongoedita. Kuri kunzi vaita mistake yekubudisa mafesi unozongoedita, unless kana iri live inonetsa. Vanozogadzirisa, hatichatovapa ma-instructions vachaenda vachiona, tichavapa ma-instructions ekuti vange vari vanotora zvakadini. Saka zviri kudhonetwa rini? Apa pane vamwe vakamisa vakati mwedzi wakunopera toda kuti tinge tiri tinoisawo ruoko rwedu, so ivavo ndo vakamirirwa. Hapana munhu angachimbotirai kundifonera. Alright, iribo. Rega nditaure ngatipopewo mukana mukuru ataure. Alright, thanks very much for coming through. Right, BK. Right, vazukuruka ndisati ndakanganwa uyu anonzi Manas Chibanda. Manas Chibanda ane channel yake yakangonyorwa sezvakanyorwa panapa. Zvakanyorwa panapa. BK tamustudio. Ndipo kama iPhones ako Krainos. iPhones ako. BK. All right. Oh, hello. Vazukuru, tiri pabasa ka? Sekuru, maswera sei? Ndaswera zviri Zviripo. Handiti, rise basa? Basa riri nani? Beta. Nyaya ndiyo. Topic yakamira sei? Mamusina kuimba?
Right. So vazukuru ngatende tinosubscribe kuchannel yakanzi Manas Chibanda also, and let's go and support and subscribe kuchannel yemuzukuru wangu yakanzi Manas Chibanda. He's a YouTuber as well and his channel is growing. So let's go and subscribe to my videos nekukomenta nekulike zvakara. So tiri papo futi we've got another channel yedu, our channel iri kukura inonzi Saint Trending TV. Let's go also and subscribe to Saint Trending TV. Subscribe to my videos nekukomenta anditi. So mashoko ako ekupedzisira muzukuru tibe tavhara chirongwa chatinacho. Anna Nuden Queen. Uncle, we need to go about this topic. Yet a wrong day and time when people are getting ready for Christmas. All right, at Mzukuru very soon. Over to you, Manas. All right, Ango, maita basa skuru sa. Ndodango kushira yo hama dzangu kwese kwamuri ikoko. Christmas yakanaka, negoredzva rakanaka. Ngatifare zvedu pa Christmas, basi tisafarise handitika. Nekuti kufarisa kwakashata. Kana kune vanochairawo vachairi vedzimotokari, please, handimukona zviri kuitika, matsaona dzakawanda dziri kuitika. Ngatifambewo nespeed yakakodzera, please. December uyu, munoziva zvinoitika December, hazvina kumira zvakanaka. Ngatitange ine kuchaira, tapedza kuchaira tozonomwa zvedu doro. Kwete kutanga tamwa doro tozochaira, hazvibude manje. Bhotoro ndofunga ndiri kuramba ndichingotsigira mazuva ano pamavideos. Nemiwo futi kumavideos enyu Mr. Chibanda pafestive pese panapa. Itaiwo muchivakurudzirawo kuti vasanwa vachityaira. Because bhotoro irori rinotonzi bhodhoro rengozi. Kana wangoribata chete ukaribata steering zvinotori neresults anotozikanwa. Chokwadi. Ndobva ndatiwo much love. Much love. Thanks very much for coming through. Okay. Ngatisangane pa next time. Much love. Thank you. Much love. Right. Thanks very much. Thank you very much, Manas Chibanda. So vazukuru ndo ndatenda ndafara mauya muene Christmas yakanaka, Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka nditi ndichiti Christmas box newakwasho wangu andi pane vamwana nababa vavo musina kuroora, vasina kupedza kuroora, ndakuda mari dzachona nditi mangwana makuseni ndiri kutumirai mapepa ana baba venyu, mwe nomwe bepa rababa vake upedzise kuroora muzukuru. Kana utotaura nababa vako kutoti vachindipa mari dzangu, anditi vandipe mari dzangu, inisa sekuru hanzvadzi yamai venyu, ndiri kuti ndakuda mari dzangu dzemarooro dzisina kupera kuuya, ndokuda kudzidyawo ndichiri mupenyu, ndokuda kudzidya ndichiri mupenyu. So mangwana handizive, mangwana ndogona kusaita vhidhiyo vazukuru, ndombotorawo holiday, anditi ndomboitawo day holiday, day off. So tinoita kuzoonana paboxing day anditi. So kangwanawo mukana unongotaurawo nevamwe channel yedu yatinofarira Saint TV family. This is a family, a new family. I'm so happy because a lot of people they are coming vachizojoin a family. Tine WhatsApp group ratinaro, you are free to come. Unouya muzukuru tobva ubva wapindawo mugrupu rachona tova one mhuri handiti topota tichitaurirana tichifonerana. Also mongonifollowawo kuInstagram wazukuru please, handizikanwewo, vanonziva zvangu but handisandane tatakura. So tine chidawo kuti kuInstagram munonofollowawo vakanzi Uncle Saint Stephen handiti Uncle Saint Stephen. Woenda futi kuFacebook unono pane group redu reFacebook rinonzi iro Uncle Saint Zimbabwe Official, Uncle Saint Zimbabwe Official.
Also tine Facebook page redu rinonzi Saint TV. I think tichingokata panapa ndichingopedza panapa ndobva ndatoenda paFacebook page pedu kunotanga imwe live. Takuda kutanga kuita malive stream futi kuFacebook. Ndoda kuti mbonotaura nyaya dzebonde tirikoko, nyaya dzekufadza dzimba, nyaya dzekunakidza mudzimba ndizvi. So tibva panapa tinoita futi live stream paFacebook page redu rinonzi iro Saint TV anditi. So thanks very much for all your unwavering support. Ndinokutendai vazukuru vanoda kunge vari vanoisa ruoko rwavo sekutaura kwandaita kuti tine foundation yeSaint TV Foundation ichange ichichengeta nherera, ichange ichibetsera nekubhadhara mafizi, kutengera chikafu, hembe as time goes on. Next year asandaudzwa budget yachona yakamira sei. Timu ichiri kugadzirisa vachakudzai kuti budget ravo rakamira sei, vari kutarisira kuchengeta vana zvemari yakadii gore rese anditi. Vanenge vachitaura vachiti budget but vanenge vasina kana senti. Mari dzachona dzinotobva kwamuri vazukuru vanonzwa kuda anditi. Last time takaita problem yevanhu vanouya palive, votopinda palive vobva vati ini ndichakupai mari yakati, vobva vatoronga votomaka kutoti angoti ane mari yakapledgewa nemunhu ari kwakati, ari kuAmerica, munhu ari kuUK, munhu ari kuSouth Africa, kuZimbabwe, mari yakati. Munhu iyeye kuzoza mafoni namba dzake haachabatiki. Pazukuru zvekupa zvese zvekugombedzerwa kana kumanikidzwa kana kuda kuonererwa ndabuda palive paangu ndichitaura kuti ndoda kupa mari. No. This is the wrong channel kana zviri zvekuonererwa. Let me warn you once again, hatiuye panapa paSaint TV kuzoonererwa zukuru. Ndosaka channel inoyi isingadanwe kunzi ndeya angu, haisi yangu ini nandidi. Ndikada kuonererwa ndinotanga imwe channel ndoonererwa kuchannel yandinoti ndeyangu. Panapa it's a family thing handiti. Family yachona ndiwe neni. So hakuna munhu, tese we are the same, tese takafanana. So we are one family, one love. So tikati toda kupa ngatiite nemwoyo, tikati todaita something usapushwa, usazonetsane, usazoshungurudze vasikana vari kufinance vako kutsvaga kuti chichi. Ngatingoite nemwoyo waMwari, mwoyo unodari. Thank you very much, thank you so much. Hande kuFacebook Saint TV Facebook page tinotanga imwe live stream. Ndambokudzidzisai kuti vakadzi vanobatwa sei vazukuru, vakadzi vanoda kubatwa sei. Ndanda kuda kutaura zvisingaiti, ikoko tinechitaura zvese. Panapa tinorestrictiwa but kuFacebook tinotenderwa. So from here ngatiburuke tibve tatonanga kuFacebook. Mwari wamasimba usakuite zvakanaka na Uncle Saint HweNherera banda wanonoka muzukuru wangu ande Facebook ande zvafana ande Facebook. Thanks very much HweNherera. Let's go kuFacebook. Facebook takuda kumbonotaura chakafukidza dzimba matenga, timbonotaura dzebonde na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Let's share about this brand Uncle Saint. Tiende kure tichiti much love. Much love.